nozeni nisha imwe nongonde bhoa ndozvakaredi maya pepe wakasiya tichokabika ndakasiya I think musati matombosvika ma-finishing lines that day sandatongopedza but ukona chi ndakatokapedza ndikati pandatokaimba musiyoyo mukatozara mukatozokauraya pepaya nefanha ukamirira manje agadzira chuni pepe zvekutoti atopa chuna ratopa awandisa masongo acho ahobo wangu hobo aiwa samuruti dropera riine manje machuna zenini kashamwari indane maalbum mangani ndane 5 maalbum sha 5 maalbum ndisina mafans saka ichi chimotipakurira malines acho ere timbochifila mapunchline zvakutoboha indada tozviregedza makuda kuzviregedza zvekuimba ndada toziva 5 maalbum handina mafans mafans titoriko manje but 5 albums apa iriri urikuona song itori masong ayo ari muhobo itori album rine 19 masong reratori 6 2023 ndo ramakaurayira 2023 chidzokera mashure ndaingodonedza maalbum chete plus mamwe masong ekumashure apa pozoti masingles futi saka ndine masongs mangani begi 55 mabegi emasong ndakutoita ngesoja love sha saka pandobudisa rimwe album ndisina futi mafans aiwa apa manje ka chimbopai mafans ka freestyle kana ka intro manje ke namba racho manje vanoteerera album vanotadzane irimbo wakana rhythm racho aiwa manje apa saka ndikarova izvezvi freestyle album racho itoda kuzoriburitsa muna July kani papa manje amuzonyatsobuditsa freestyle mungodai imwe yengoti vangara vangofila kuti kune chimwe chiri kuzouya chakazodai because inini vana mafans aka ndane 6 years ndichivafarira iwo havandifarire pa 6 years anona saka ndatofunga kuti vachinjira zvinhu ndada totoborukazi atajaire kuno Cape Town yongochinjira vanhu ngochiro wako mufeso wako unogona ngomito urukazi ngochinjira because vanhu vacho ndovada neitoimbira vanhu kainini but vanhu mai vanenge vasingateerero inini mai ndozvine saka ndazoimba ndazongoro iri album iri ndarare kupese vakasangoteerera chete handiburitsa album futi but iri rinenge album iri makatanga rinhangira rini pamakaritangire cheche manje apa dropa July papapa apa ndizuro panapa mairova namba iri because ndikarova mango ndikaramba njiimba masong anozara mumba mangu handaspace mdeni handaspace because anona pekurara nepekubikira chichichichi ndoshandisa 1 room saka ndikaramba ndingorova machuni ari kuzara umwe zvinhu zvakazara konese takugara mota zvinezvi mumba muna space mangoma akazara apa handina mafans ndo problem mafans inomawana kupi kana vanhu vacho vanopa vanhu mafans ndowana kupi aiwa hamafans ere unoziva wishi yangu ndatomboridzwawo nana Etaton nana Flavor kana na DJ Mbalo ngo DJ Mbalo akadzingwa kubasa anona anonzi anani ameno ana Etaton ana Tempo man aiza kuZFM titi ana Judgment Yard ndona vanofana kuti then kumbare anamfana DJ Ino chichichi anamfana Sepele achitaita madhirawo nerimwe genga ana DJ Cables food ana Fandani manje anotoda Fandani manje avandoda tatosvika panzvimbo madhara zvofonera zvidare mafoni amagetowezi zvinhu zvacho Cape Town boa madharadhara arimo but manje Cape Town anetsera kuti anenge achitoda mari anenge atotsvaga mari vanhu vari Cape Town anetsera mai kuti vari kubasa but wega shama ngoma uri kumapusha shama unozoti igepe pamwe mafanzi pamwe meno something chiri kutongoitika but kupusha uri kumapusha mangoma kana kuti zvinhu zvacho hazvidumbonoitawo chiromba here wangu mbonobatawo mbichana shamwari kuti tikunyanyoenda live nguva yamwari mwari vanongochinja kana dombo charo tochinjaita mvura iripo song inoenderana neizvozvo yauright asaka hauright ga ndicho apa freestyle kana wadaro zvinoita but akamanje handiimbe zvese manje zvimwe ndonyara achiro as long wambofila kuti chiri kuuya chakadai hapana
chimwe chipatan avaskun ketava well it's a raspi again sawira we kuzivana kwedu kwekutindi chipisa ndopa unozembera nekutindi kangotonora ipapo ndopa zoperera kuzivana kwedu kwekutindi chipisa ndopa unozembera nekutindi kangotonora ipapo ndopa zoperera tara ikoko ndakatorida patan une utsinye wakasimba kunge DJ Fantan Plus kutamba kwedu kune kakunyangirana murive timuombe timu yesatan hende hauna one love kutamba kwacho haugone uri rafu hende ndokupa manafu type yakadaro ine tombokumbirira mafanzi pulu inini papa pachiri kutangira pacha ewa ichi chakazonyanya manje chimwe chipatan avaskun mikoma again sawira kuzivana kwedu kwekuti ndichipisa ndopa unozembera nekuti ndikangotonora ipapo ndopa zoperera kuzivana kwedu kwekuti ndichipisa ndopa unozembera nekuti ndikangotonora ipapo ndopa zopere kutara ikoko ndakatorida patan une utsinye wakasimba kunge DJ Fantan Plus kutamba kwedu futi kune kakunyangirana murive timuombe timu ya Satan ende hauna one love kutamba kwacho haugone uri rafu ende ndokupa manafu yakadaro futi uri chimwe chipata sawira kuzivana kwedu kwekuti ndichipisa ndopa unozembera nekuti ndikangotonora ipapo ndopa zoperera kuzivana kwedu kwekuti ndichipisa ndopa unozembera nekuti ndikangotonora that's good. Yeah, in case you don't know, yeah man, big up on yourself, everybody, yeah man, watching the video, yeah man. In case you don't know, it's your boy, yeah man, Chungwesh Patan Ting, yeah man. I and I Raspi, yeah man, aka Chungwesh Patan King, Pandi Ting, yeah. Respect everybody, yeah man, respect munuwese, yeah man, dotenda munuwese, totenda futi nevangwevese, totenda futi zvese, ende totenda kwese, charamba tichitenda yese, yeah man, Chungwesh Patan Music, here we there. With a brand new EP, man, coming up July. We'll give you the date soon, yeah, man. July 2023, we're dropping Kuroora Kwangu album, yeah. By Raspi, yeah, man, Chungwesh Patan Music. Straight on Raspi's YouTube. All platforms, always. Album recho oboy. Chimboti trails in. Ma promoters kunzogo. Tanzwa nekungopusha masini. Tega takuremerwa chimbotibatsirewo mombotisvitsirawo zvinhu pazvinokwanisa kusvika ndimi vanhu vacho yeah. So hapana vanokwanisa kubatsira nezvo vanokwanisa kubatsira nazvo pamaworks yeah. Tiripo aiwa we appreciate everything tinotenda kutobatsirwa kuudzwa kuti toita sei basa redu ratogadzirawo nemaoko edu neknowledge yedu zvichibva kuna Mwari hapana. Saka zvimwe zvacho ndezvekuti kusatoziva pamwe pacho kunenge kuda kutowedzerwa kuti vanhu mugoziva. Saka vanhu mukangosiyiwa musingazive zvibatsire munongoramba musingazive. So it's better kuti mutiudze tizive kuitira kuti tigogadzirisa mugoti tota kuziva. Yeah, ndo chimwe chipatani chacho. Aiwa, to respect to everybody wherever you are. Yeah man. Yeah man. Raspi loves you. Chimwe Chipatan Music loves you all. Respect. Chimwe Chipatan. I was good ketava. Well, it's a Raspi again. One more time. Hey, sawira. Kuzivana kwedu kwekuti ndichipisa ndopa unozembera. Tipo unozembera. Yeah man, respect, yeah.